So mukoma Brian Rupia vapa analysis yandawirirana nayo panapa. Unoziva here kuti kudhara tainzwa patakavhota takasainirana agreement. Ameno kablazi kacho kanonzani Tambaoga, if I'm not mistaken, kaimba izvozvo. Then kuzoti mutungamiri weZimbabwe ndibhobho. Then the other part said, the BLAIR that I know is the toilet. And right now, the chief advisor of Robert Mugabe during that period in time, and a senior government official as well as a senior ZANU-PF official, Emerson Mnangagwa, was there cheering, achiombera maoko achita sei achifurana na chef wake mazuva acho waya. Right now manje ndiye akumhanya achienda kuna BLAIR kwakwe. Toilet imwe chete iyaya makambotaura nezvayo iyaya muchishora muchiituka muchiita sei ndo yaakumhanyira. The question is, kana toilet yanga isina kukosha makamboivharira chii? Kana toilet yacho iyoyo yaisina kukosha maimboirwisira chii? Saka ndopa unoona kuti vanhu ava they have admitted kuti vakatadza during that land reform program, and they are now trying to mend relations ne UK and Britain. But it's now too late because the economy is in shambles. They destroyed the economy themselves. They can't rebuild it. And yet vanhu vamwe chete vava vanenge vachikudza Chamisa is a puppet. Chamisa anoda kudzosera nyika kuvarungu. Chamisa anoda kutengesa nyika. Havambokudze chokwadi kuti ivo ndo vari kutomhanya ikoko vachitambana naBLAIR ikoko vachitamba nevarungu ikoko. Havambokudze. He was in Glasgow vakabata mabhodhoro ewhisky vachiita sei vachita ese. Vanoda varungu varume vavava zvekupfukurikidza. That is the reason why pese panonzwa vachitaura, they speak about foreign direct investment. They never speak about domestic direct investment. There is no policy whatsoever to promote domestic direct investment. But unowanzwa vachitaura about FDI as if foreigners acho vana vavo. Just imagine munhu anoprioritize vanhu vekunze kuti vauye vachimora vachidya isisu tiripo. Baba ivavavo ka sadza rabikwa pamba mopa vaenzi. Vana varora nenzara robikwa pamba sadza mopa vaenzi vana varora nenzara. Time wozoona kamudhara kacho kakumhanya kachienda kumba kwevaenzi ikoko. Unongoona pfungwa dzacho kuti dzakatamba nepwere. Because if it wasn't the case, Zimbabwe ingadai iri pamap right now. Sudan is burning. But vese vamhanyirana kuenda kuningi kucoronation ya king. Why? Is because he is their master. Iwo ndiye anodaidza ka iwo vomhanya.